kupingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audio books. Patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Kumuzinda Hakuna Woko. Chitsauko 4. Kubvira musi uyo adya munyoro ndega pamunondidira. Mvura matunhu akabva ave umwe munhu. Zviro izvo akanga aita musi uyu aiva asatambozvita chingura akarora. Nokudaro kuita uku akaita uku kwakamupinda muropa zvekuti zvechechi zvakatanga kubuda maari paduku napaduku. Mamwe mazuva aingorova zvake asina chikonzero. Pamwe aipa zvikonzero zvaitemesa vanhu misoro. Uyu womunondidi paakaona kuti Gura ainge adyira akabva asimba kuita basa rake nemutoo waisazivikanwa naGura. Izvi zvakanakidza Gura zvekuti haana kuzoda zvimwe zvirozve. Kumba kwake kwainge kwainhiwa zvikuru kwazvo. Aingoti akati gare garei, rume dau kwamunondidi kwaindodya namambo. Mai Gura vangu, takamboti sikarara kumira, asi zvakakundwa neshasha munondidi. Ndiro rainge riri basa rake upenyu hwake hwose, kuba varume vavanhu nokudzonyongedza dzimba dzaipfuta mwenje yorufaro. Zvokurovha svondo kwaGura zvakabaya mwoyo wamaiSekai chaizvo, apo vakaona kuti murume wavo aive anyanya, asi mukadzi akashaya chokuti angaite. Mhosva yekuti amupe akaishaya. Uyu womunondidi zvokusvondo haana kugara, saka Gura aingosara ari ega zvake. Mai vaSekai havana kuziva kuti vaisikirwa nyimo muziso varipo. Gura aindoonana namunondidi vanhu vabva kusvondo kana kunzvimbo dzakasiyana-siyana. ZvemaiSekai vakatadza kuziva kuti Gura ainge anyara zvake oga oga, pasina ambomuti hei kumira pamberi pavanhu. Somunhu ainge asati ambotamba tsoro iyi, aivhunduka chaizvo norutadzo urwu. Nokudaro simba rekuti amire pamberi pavanhu achishumaira rainge ropera maari, royerera nechachacha yainge yaunzwa namunomudii. Rimwe zuva kwakafuma kuine makuti, kwaiva nakamhepo kaitonhorera chaizvo. Uswa hwainge hwakarohwa nedova, apo Gura akamuka hutu achindovhura mombe, nekuti ndiye aiva nejana musi uyu. Amai vaSekai vakafunga kuti izvo yaiva svondo kudai. Murume wavo ainge andovhura mombe dzejana kuti auye nadzo azopa vana. Vakazoshama kunzwa oti, mai vaSekai, munachimbidza kubika, ndichaenda kujana nhasi. Kujana nhasi? Handiti nhasi isvondo here? Hamusi kuenda kuchechi? MaiSekai vakadayira murume wavo. Hamusi kuona kuti kunze kune guti here nhasi? Kunonga kuchanaya masikati, saka handifunge kuti vana vangazokwanisa mombe dzavanhu. Maizovachingura tabva kakusvondo. Svondo inobudwa manheru chaiyo iyi. Ko, kana mvura ikanaya tiri kusvondo tunoita sei? Handiti mombe dzevaridzi dzinobva dzarasika, mangwana kwakuzoita zvebasa rokutsvaka. Apa MaiSekai vakabva vaona kuti vainge vasisina chavo, nokuti murume ainge arushingirira. Saka vakanyarara zvavo, iye murume akuda kuti andovhura mombe dzejana. Mwoyo wavo wakanetseka zvikuru kwazvo, asi hapana izvo vakagona kuita. Vakasara ndokumuka voenda kuti vondoshandira murume wavo. Vanasikana vavo vakazosara kumuka vakaona mai yatopedza kubika. Sekai akaenda kundomira nemombe, ivo baba vachienda kundodya kumba. Apedza izvi, Gura akatinha mombe ndokuenda nadzo kumafuro.
mhuri yake ndokusara yogadzirira nozvokusvondo. Samazuva ose voruzhinji vaisara voenda kusvondo, mhuri yokwagura yaenda kare. Saka vana maigura nambuya vavo tugogo vachingoti munzira chimwe chikwata chavadzimai vechita chakabva chasara totevera. Apa ndopaiva namai Mundindi, mai Maidza namai Gwati. Zvavaifamba kudai vainge vachingodzipfumbura nyaya dzomusha wavo. Munoziva vasikana, ushamwari hunomuka sokutamba. Mai Sekai naMunondidi vave bhande nebhurukwa. Isu vana mai Damba taichimbovasahwira tichamboonekwawo here. Vakadaro mai Mundindi kuvamwe vavo. Unonetsekawo netsoro yakafa yoga. Iye mai Sekai haasi kuona kuti ari kuzvitorera ubarika achizviona here. Mai Gwati vakakurumidzira zvekare. Asi asikana, izvi zvine chinodaro. Ndekupi kwawakamboona murume wemunhu achienda kundotandara neshirikadzi kumba kwayo? Handiti iyo shirikadzi ndiyo inotanga kundotandara kumba kwangu ka? Iyo ndiyo inonga ichisurikirwa. Haikona kuti murume wangu ndiye anoenda kuti andotandare ikweyo. Mai Mundindi vakarutsemura rusaka. Ava mai Maidza vainge vanyerere zvavo nekuti izvi zvaitaurwa vainge vasingazvizivi. Asi apo vakazonzwa izvi vakabva vaziva zviri kutaurwa. Munoreva kuti baba vaSekai vanondotandara kwaMunondidi here vamwewe? Asi zvine mashura vanonga vachitaura nyaya dzeizuva nezuva. Vakabva vati chikwekwetsu wanei nzira yavadiki nemheremhere iyi. Handiti murume wacho akaenda kundorimira Munondidi munda wese kuti apiwe chumi chete. Zvanzi rubatsiro. Zvedika vakandorima vabereki vaMunondidi vasati vafa. Mai Mundindi vakamududzira. Rubatsiro zvarwo runobva rwagara zvarwo. Kana iri chechiyo inosva yagara zvayo, kwete kuti nditorerwe murume wangu muzita rerubatsiro. Ayewa, ini ndinoramba. Mai vaChido vakataura. Imi hamusi kuona kuti tava kutodzokera shuresu. Handiti mari yehomwe haisati yataurwa pamusana pekurovha svondo kwaivo baba vaSekai. Havachauye mazuva ose. Imwe svondo vanouya, imwe vachigara zvavo. Hapana achaziva. Mai Gwati vakapira nyaya yainge iri pamwoyo pavo, nyaya yemari yechechi. Mukadzi uyu aisanzwa zvakanaka kana kashanyatsoona mafambiro emari yesvondo. Pamwe tichaitaurirwa nhasi, kuda nhasi vari kuuya. Mai Maidza vakadaro. Nhasi vane jana, handifungi kuti kwaenda vapwereba. Kunonga kwaenda baba Sekai mbune, nokuti ndinonga ndaona vasikana vavo vese vachienda kuchechi pamwe naamai nambuya vacho. Mai Mundindi vakataura vachigadzirisa rokwe ravo sezvo vainge voda kusvika kusvondo. Asi iye mai Sekai akazingaira chaizvo. Mai Maidza vakadaro vachiridza tsamwa. Ndakambozvitaura kuti vanhu vemumapurazi ava handina je navo. Mwana wenyoka inyoka bedzi. Kuseka kukuruma pane chainenge ichida panewe. Mai Gwati vakarupiridzira zvakare. Tichaona kunowira tsvimbo nedohwe. Vakadaro mai Mundindi vopinda pasuo guru rechikoro chechinhewa. Ava vainge vachingunoenda kuchechi vainge vachida kundotonhodza pfungwa dzavo nokuti vese vaiva namatambudziko. Pamusana pokuti vainge vaina vamwe vaive nenhamo dzakafanana nedzavo, havainyanya kutambudzika kwete. Munhu ukaita dambudziko rako wega raunoshaya kuti woti ngana anarowo, unonetseka chaizvo. Iri ndiro danho raiva naGura Matunhu. Kujana uko ainge asiri mumafaro kwete. Aive ari kuzvidya moyo maererano
tsoro iyo ainge ari kutamba namunondidii. Gura aitya kuti tsoro iyi ingazoita ndamba akashaya zvokuita. Ainge ari kuzvinetsa kuti aone nzira yokunzvenga ndamba iyi. Pfungwa dzake dzaingomhanya-mhanya nemusoro wake nokufunga. Munondidii anozoziva kubata varume zvikuru kwazvo. Izvi ndo zvinonzi kuziva kauku. Ukaona wobatwa zvakadai, ibva waziva kuti apa une mukadzi. Iko kunaka. Asati apedza kuzvikurira nepfungwa idzi, imwe pfungwa yaigara ichimurovesa hana yakauya maari. Asi zvino ndinosvika kupi ndichiita izvi? Ini ndiri murume wemunhuka ini. Mukadzi wangu munhu anovimbisika. Iye munhu weruwadzano. Ini munhu wamarombe. Ndikaoneka nyika inofunga ineni chaizvo. Inini wacho ndinoita sei? Ndinopinda pai? Akamboti zii, ozeya-zeya izvi mupfungwa dzake. Muviri wake yainge yangove mvura chete. Kumeso kwake kwairatidza kunetseka kukuru kwazvo apo aizeya pfungwa idzi. Dai paina akamuti hei ameno kuti aisvika kupi nokutiza. Ainge atoona sabatwa ari kuita rutadzo rukuru kwazvo. Chandinowana chaicho apa chii? Rufaro rwenyama namatadzo here. Munondidii ipfambi zvayo chembere chaiyo. Handione chandinobura apa. Matiro aiva ari mudhiri ramazhanje. Akachemedzana achidzingirirana ndokumbodzonyongedza pfungwa dzomurume uyu. Apa akamuka apa akaona magwaima namazana orunza akananga kuchinangura. Gura akasimuka semunhu akanaiwa oenda kundodzora mombe idzi. Aifamba semunhu airwara zvikuru kwazvo, iwo muviri uchingotikitira. Aingofambawo zvake nokuti pfungwa dzake dzaiva kure chaizvo namafuro aya. Iko zvino vamwe vari kusvonga, vari kuti ini ndiripi? Kurasirwa chitendero nezvisina maturo izvi. Uyo anopomba achafa necheupombwe. Dai kuri kufa ndosiya mhuri yangu kare, asi ndinofa nei? Ko, kana aine zvimwe zvikomba zvake. Saka ini ndosiya ndaremadza zita rangu. Munhu ane mukurumbira mukuru kudai pamusana pechembere munondidii. Ruchiva zvarwo apa ndakarasikirwa. Hei iwe gwindo, komu iwe, akatinha mombe. Ngoma kana yoririsa yoda kuparuka. Izvi zvinoda kurega zvichanaka izvi, asi ndorega sei? Kunamata. Nokudaro Gura akakasika kutinha mombe ndokudzoka panzvimbo pake kuti aite munamato wake. Haana kuziva kuti uyu ndiwo waiwa wava munamato wake wokugumisira. Dai aiziva kuti munamato wega hapana chaunobatsira, aidai asina kana nokuzvikuvadza mabvi ake, achiita rupinduko rworutadzo rwenyama runoda kushinga kwemwoyo norutsigo, kwete kunamata kwega. Zvaingunopishana nepfungwa dzake kudai, munondidii aiva ari munzira kubva kusvondo. Zvaakaona zvonzi mari yemuhomwe haitaurwi sahomwe asipo, akabva aziva kuti Gura aiva asina kuuya kusvondo. Saka pakangopera svondo chete, akabva afambisa oenda kumba kwake nekuti aiva norwendo. Asvika kumba kwake, akatora kamudzi komupangara ndokukatsenga. Akapanzura mhodzi yechuma chaiva muchiuno make ndokukapotesa napakati pamakumbo. Iye akapfugama. Apedza izvi, akaisa kamudzi aka muvhudzi. Mushure mekupedza kudya, akabva apindira rimwe rokwe rake raiva nendoro pamberi pose apa nezvitenesi, ndokuti munzira pindikiti akananga kwanyagumbo kumafuro uko kwaiva naGura matunhu. Gura akati ati, tenzi, ndibatsirei ndisawirawo matambudziko aya zvakare.
akanzwa izwi romunhukadzi ainge achitinha mombe. Akavhura maziso akaona aikazve ndimunondidi, achibva ati nazvo rukutu. Akashaya nezano rose. Munhu ndiye bii pasi neshungu. Ko kuzorara kudai asi wakaneta kanigura. Munondidi? Akabvunza. Gura haana kudaira kunyange ainge achizvirwa zvake. Iwe Gura, hausi kundinzwa? Haikona kuita jee rakadai. Unoda kuti vana vari kutsvaga mandere vandione nhai? Gura akabva ati pepu ndokuti, handidi kukuona Munondidi. Enda hako, uchandipinza mumatambudziko. Matambudziko? Matambudziko ei? Asi haunyari murume mukuru. Tsigisa hana, usaite somucheche. Ndosaita somucheche unoti nyika haina maziso nhai. Iwe uri pambi, ini ndiri murume wemunhu wazvinzwa, saka ini handichadi zvangu. Kwauri kuti pambi ndiani? Ndichiri pambi inini. Ini ndiri mai veruwadzano, kwete zvauri kutaura izvi. Kandi iwe ndo zvaunondiita nhai, kundiita pambi yako ini. Haewa, ini handina kudaro. Ndatoti unoziva tikaoneka tose kuno, ini pangu panorema. Iwe uri wega, hauna mhuri inonetseka. Wazvionaka. Ko, zvino zvekuti hauchada zvabva kuti. Eka, ngatichiregai tisati tabatwa kana kuonekwa. Tingatorega nekurambana chete, hapana chimwe apa. Chiona Gura matunhu, ndanga ndisingazive kuti uri kuza rakadai izvi. Ukati bedzi hauchadi, ndinobva ndaridza mhere. Ndoti wanga uchida kundibata, ndino handina basa nazvo ini. Nyarara unzwe, zviri nani kuti ubatwe uine mukadzi wemunhu, pane kunzi wainge woda kubata mukadzi wemunhu. Munondidi? Aitaura nakazwi katetetete kakanyorovera zvekaitapira zvikuru kwazvo. Gura akati zii, ndokutanga kufunga. Akaona kuti akazingaira aizotambwa chimanje-manje namunondidi, zviro zvese zvikaipa kwaari. Saka akazoti pava paya, zvino iwe wafunga zvokudii? Ngatirambe tichitamba mutambo wedu. Ko, tikabatwa kana kuonekwa, ndiani anotibata kana kutiona? Nyika. Ona Gura, usaite seunopenga, wazvinzwa. Mazuva ose ayo waiuya kumba kwangu, ndiani akakuona? Izvo ndauya kuno ndiani andiona? Nei uchinetseka nezviro zvisina maturo iwe? Mazuva haanaki ose, ndosaka ndiri kudaro. Tikaramba tichiita izvo tainge tichiita, hapana chinomboitika apa. Usavhunduka nezvemhanga-mhanga izvi. Zvakanaka, ngatione kuti toita sei. Ipapa Gura ainge ari kutoyeva zvake, munhu uyo ainge ari kuti ichembere. Mhinduro yake yokugumisira haana kuziva kuti akaitaura sei. Zvaakazoyeuka ndezvekuti akazozviona ave kunetsana nendoro dzerokwe ramunondidi. Zuva rorereka, Munondidi akapurura ndokudzika achitsvaka huni dzokuti abate nadzo vanhu kumeso. Uyuwo Gura akasara zvakachifudza mombe ndokuzodzikorokodza achidzika nadzo kumusha. Zuva raiva raita mufamba nyore. Asvika kumatanga omusha wavo, ayo aingove mujinga megomo. Akabva odaidzira mombe ndokuridza tyava kuti vanhu vauye kuzogashira mombe dzavo. Mushure mezvi akaenda kundopfigirawo dzake. Ati achipinda pasuo guru rapamba pake, akabva asangana naBaba Rodza. Uyo aiva mumwe weavo vaiva muchurch council. Vakakwazisana naGura ndokuti vapinde mumba, asi Baba Rodza vakati ivo vainge vanonoka, saka vainge vasisapindi mumbaba. Vaizotaurira havo zvavaida panze ipapo. Tange takakumirirai zvikuru kwazvo. Masvondo ose akapera aya kubvira musi uyo
makagumisira kuya kusvondo. Tainge tichida kuti tione mari iri muhomwe kuti tichiudza vanhu. Izvozvi tainge tichiti kuda muchauya. Zvino vadzimai vabva vanetsa chaizvo. Nhasi ndange ndiine jana. Ndatya kuti ndikaendesa vana kuda kunganai. Svondo rapera ndaiva navayeni zvekuti handina kugona kuuya. Tozoona svondo rino iri. Pose pakanaka. Ndange ndatumwa naSachigaro kuti ndikuyeuchidzei chete semunyori. Haiwa pakanaka zvapo. Kubva nitoonana mangwana. Gura akadaro ndokubva aparadzana naRodza iye oenda kuti aone kuti suo rerumwe rutivi rapfigwa here. Imwe pfungwa yakauya zvakare ndokubva ati ntsve kwamunondidira. Ava maisekai vakati munhu achauya, asi munhu haana kuuya. Gura ainge odya dzakasiyana-siyana namunondidira. Gura haana kuziva kuti munondidii aiva amutera riva hombe chairo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.